Kana. Yeshe. Komanda mashiro mwana ngamari. Mwana ngamari ndawaona. Hapo tunongera wa mali. Washe ochinza. Tirakutora titakona titojetese mari mbere yawo zvino. Vanhu ngamari yakawanda sei? Vanhu yakawanda. Mada. Maria manunga pamashira. Anjena nunga Maria. Manunga Maria. Manunga Maria. Manunga Maria. Moti kushana Maria nunga sei. Mobile Iyo, kwa chiko? Ndabigwa. Wabigwa sei nani? Ndabigwa mari ni wewe. Ndio wakati hadi kwa chama mari.
Kupi? Vati tanonga mari tiri vaviri vakati ndanoverenga mo ndikaona vatiza nezvinhu zvangu. Mai vachawawana kupi vanhu ivavo? Handizivi. Komana. Ndokumbirawo mari yekombi ndakuva mandisira madzitisho achiti mine mari ndanoverenga. Uya kumota kwangu ndikupe $1 rekombi uwane kuenda kumba.